taura futi zvibve nemukanwa mako. Nini nemusikana nakunzwanana nekuti iye kuzoya taurisa avo vari kumashure da kunzwawo. Iye kuzoya kwakaita kumba kwedu akauya inini naye tarambana ndanzwa kuti iye ane mwana iye achibva awiswa zvenharo achinzi ane nhumbu kumba kwedu. Chanda tikuone nhumbu iwo ndisinobvira ndaraniwo pandakaraniwo ndandakapundase ndandakaprotecta saka unoti une nhumbu sei obva ati hama dzacho vabva ati aiwa mwana ida nenhumbu tomusiya pamba panapa musiya pano noti nhumbu ndiye panapa saka mumba takazvamba takungonetsana chinovabereka iti asave panapa ndoti ndandayase ndandakarambana naye saka ndinovabereka kuti aiwa mwana ida nenhumbu saka ndana baba vangu ungatoedze iwo mangwana ndase kunotesta unoti munhu ane nhumbu zveshuwa chibva dai anotesta kuona kuti ane nhumbu chibva dai asina nhumbu iwo vabereka vacho ngati vakaona asina nhumbu anodzoka kumba kwedu takuzonza kuti mwana uita unoti taona hana nhumbu ngaachidzoka saka ndinovabereka kuti hazviiti kuti mwana uita chese adzoke azvichatoiti tauda mari vatauda mari chibva ndati aedza nditsvage pamwangu ndotamba navo chibva ndapiwa chibva ndati akuapa vachibva vati futi havachaide iyo mari yacho. Taura yamai baba vake vakashaya zvesopa vari kurusa saka pavakataurira ndakavati inini handikunogaruchira mwana asina kutaurira nababa wacho vakataurana zvavakataurira nini baba vacho vanobva papidipeki yekuti vataurana kuti chii saka ava vaingondipa puresha yekuti nemwana wenyu ini mamundipe puresha yekuti nditambire mwana baba vacho vasinondifonera kuti tambirei chii yawo mari nemari 400 inini ndobva ndavati imimi kana zvakadaro avo vasina kundifonera takurai naye nemukadzi wenyu nemari yenyu makananga kuti kuna baba vacho ava ndozvakaramba ndakaita ndikati inini pamba pandakarohwa baba vandiinavo vasiri baba vacho murume wangu akati inini pamba pangu handisikuita sei handisikugamuchira zvamukamuchiti kana baba wacho ari kurwara zvoitwa sei makazofonere kuti mutaure nababa wayo tare ndikapedzera kutaura navo vaitsindatorwa muzivindaenda kusinda nini chaizvinenge zvangoitika ikoko mingotaurira navo chajaka zvinei chaja saka chichajai chichajai pamberi pedare tinzwa inini kugara kwaakaita nemwana vatisema kubva february gore rakapera kusvika up now kuda 1200 aiwa mira totadadzosera wazvinzwa here hanzi 1200 hanzi yakawanda unoti kuti ndichasvika mwana wanyasha ndakukudurireka ndichakudurira ndozva ndogona ndisa ndisiri kufa hanzi damadzikisa hanzi 800 ini ndakusvika pakuchaja yangu yeshe inokudaro havati 800 iwangu ifunga kuti dava kuita mari stupid mbeu yako waisa ku stupid ndakutaura kuti handiwakamboendesa 400 no satiri munhu anoda kutuka panapo zvese achiti kwana vana vachifamba murodi siyanana navo akoni kunotapura zvine wakakwanaka kuti kambenemeka ukapererwa ukazoona zvawawana zvinopera unofunga panguva yakagara dai mbeu yako ichikunda kumera isina kumera hakuna kutsvinya kudaro so hakuna kutsvinya taura zvinhu zvine brain kwete kutsvinya dari mwana wako uchitaurwa nemukwasha kuti ndokupa 150 unonzwa sei hatiri munhu anotsvinya hakuna kutsvinya kana une zvakwana pamberi zvisina kukufadza hakuna kutsvinya pamberi pedare redu
iwo zvakangosika muti wakati kuti zvaakasiwa pamba iwe wakaramba uchiraramake yachiraramake asi wakambona mbeu yako yakaenda kamu ende zuva rainomera hapana noiziva kuna kupfinya kudaro saka amai imati 800 uyo akati 150 dare rangu panapa uchabisa 650 mazvinzwa mai kuzvinzwa inoyarini panapa hatishande zvisina mabvi 11 inoyarini vapfinya sereke handidi ndoda kuti iwe 650 voona zvokuita une mari iyoyo panozoeka kuti munhu uyu akatora mwana wangu pane zvaakaita iyi yekutuka iya handidi ngaiwe yese otherwise takutira zvinhu zviri fair munoziva mukashaya brain haumboona ndaitirwa zvinhu zviri fair danga ari mwana wako chitambidzwa 150 yaunoona pamashopu pamungatapa kupfinyangwe rudziko kapfinyiro kawaita kana kundifata iyo 400 iyeye chipamudzira 250 iwe pano wazvinzwa iyo ndandakakumbira ndandakadzosera vanhu mari dzavo amasikireti enyu sabhuku ako ndiani sabhuku ndandakanyoresa zimberi sabhuku zimberi kana kuti ndandakanyoresa asi indabvunza sabhuku ako ndiani ndandakanyoresa sabhuku zimberi unovaziva iwe wakaona musha uri mwana wemukanati wakawana musha imomo stendi yako une stendi uri kugara pani pababa namai azimbira wacho ndo iwa mari yako ishoma seka ndimbopa mwedzi yakawanda ezvizvi kupera kwaApril mari yako yese ngaiuye panapa wazvinzwa chitombomira kutarisa tisikana twese kumashopu chitombotsinzinya utsvage mari iuye pano amai muchasiya foni dzenyu zvimedu pane andachaja iyi apa kupo kwatinoita zvimedu ndoti funga kudanga ari mwana wako nemimi vasikana ndikutonga vasikana panapa anodana nemukomana zuva rimwe chete vanobva vararama vese zuva rimwe chete zvinorakidze upambi ende ukaregedza futi yawo yamba mako ibharansi toita sei varume isu toita sei munozadzvi kuneta shuwa akadzinga uya kumba kwako ukarega kuita zvacho ndosati ndambotaura pane uye we ndikati ukanzi uyazoona wardrobe wadi kuti ndineiona kwane Woolworths kana kwaokeyo iwe unofunga munongosikaona wardrobe kuti yakanaka cha zvopera zvakadaro naipapa ini ndiri muprofita mugomo munhu ndokudeedza ndiri 1 nemanakiro wakaita iwe mwanangu ndoguma kuprofita chete kana ndinodzika kuda kudaro zvibate uri mwana achine future yake akanongosekera murume wese wese zvibate ndosamuchiona ndini handina chisawira ezvi kushokwa takaenda kushava kune mukadzi akaondomuka kusvika nditaura nezita rake ndakamuudza izwi kuti taurisa mama hamubvofunga kuti takabuda pamuromo pangu handidi chisawira chinopfuuridza bvunzai maruza anokutaura vakazoya zokumbira ruregerero izvo zvinoitwa chete kune murume akakubisa umhandara kwete murume wese wese vakadzima handizi kuti chii uri munhu wekuti izvi ndosamuchinzwa kuti ngoti chete kuno kutombosha vana vedu havadi chikoro fundo yakanaka izvi une mwana wako wakati wakapiwa goridhe remwana wako uona nguva yekuti afunde pane kutsvaga varume ende varume futi kana vakadzi vanhu anokuda uchiri mukadzi womunhu ukanga wafriya hakude kuchipisa chete
apa ndii. Pamwe Iye unofanira kutarisa murume kuti anogona kuti hazvina mhosva ndinochengeta. Kudhara taiziva kuti ukatora mabazi mukadzi ane vana vake unotora zvese. Kana mumwe munhu ukauya waimboona mutsauko. Haikona manje. Uyu totada akaita mwana newe. Obva atenga hembe dzako dzemwana wako wakauya naye. Oenda kubhawa. Ona baba mwana uyu ane makotsi ari pamberi apa. Ari kutunga makotsi ndiri kutengera mwana wake. Hazvifadzi. Dzidza amaenda kutaura mwana we zvezi kuti mwana mukomana mwana wenyini mune right yekumutsiura unless kana muchitambawo bhora rakafanana nairoro. Tsiurai mwana straight musangoti auya chete zvakungonetsa kuti nditaure mazanoka kupenga dakuta vasikana vatainyenga isusu kuma 1960s kako ukamupa mari akanga asikatambiri but yezvino ukamupa 100 iyoyi inokwana ichi 100 hanzi inokwana ichi ende auya ende ana maika vantu vanobva navo vanoti anonzi ana madyise kwakusina izvozvo taiti kana uchida kupa musikana switi wamutengera unopa shamwari yake ndoitopota chitomugoverowo noti direct kwaari makasikatambiri atachikuda zvokuti dhu ende uri we1 mukomana wake kwete mune 100 varume ndosamakushaza kuti mwana uyu ndiwani. Izvi ndiri kutaurira munhu wese handisi kutaurira iwe mwanangu. Ndoda kuti uite life yako yakanaka urere mwana wako. Wakapekanga mukomana kana musikana rera mwana wako. Izvo vanhu ava vanokuda 2 days chete. Rechitatu akuongorora ndoda akatozozaka akakupa mwana. Kwangopfuura naikoko chete akufunga kuti munda wangu warimwa. Bhozo ndikuda kutaura chinonzi shanje chakaipa. Ini kana nemusikana kwamutonda uko ndinonyora tsamba yekuti handichamuda handiti. Ndichienda ndasvika mumasika ndoromo ndikamunamira nemukomana unonzwa ndakuita shanje futi. Asi kuti tsamba yemhomho yekuti handichakuda. Saka zviniso zvazvikontroleke bodo. Tati manyora zvakanaka ka. Amai pamunonyora kumberi kwenyu mamaisa foni dzenyu. Naika. Kufunga tasvika pamugumu. Motakura nemwana wenyu kana ane zvinhu zvako zviri uko. But aiwa but ukutya manje kamaika vanhu ava vatengesi acharamba achirova ntima pamumwana yobva abata munoza mumwe mwana panharo ndopaanoda. Isusu zvatiri kuita ka April akasvika asina kubisa mari imimi nokutaurira ishamu yacho yatichatevedza. Iwe uri kuzvinzwa kana svondo rino chaya mari ngaiuye wazvinzwa. April tati amusise muganhu uri kuzvinzwa. Nhasi kana next week chaya ngaiuye chingosvika chete inandirane mari dzevanhu pano unengwa usiku ndobva nangofonera mai voya usitora mari yavo topedza nazvo wazvinzwa. Imichengetai mwana wenyu but mwanangu ndapota zvongo hodhai muchihodhesa mabasa muno muZimbabwe akawanda. Ukati ndakabvunza mukadzi muno ndikati ko chakazoka kuti demwe murume chi zvanzi kuchengetwa ngauchengetwa uri mwana mudiki vakadzi vamazuva ano be empowered. Zvichengetei pachenyu zvichengetei muchiendesa mwana kuti be empowered. Mazuva ano pashogranaba dakunzi muna tichitandara pane vanhu vakapfumira pashogranaba. Even wangu mzukuru wangu wamunoti Brian animamaonerawo akatanga achitengesa apa ndiri pashograndini but nhasi ndi Mr. Masvi kukarika nhamo ndo foni inotanga kuenda kwaari. Vakawanda mumwe aitengesa mafrizi chaka vakaimba yake kwachiromboko toya uya anonzi Tiki Mukwasha wedu mukapinda mba make munenge wapinda mba murungu ko ipapa pashogera pasina mari ndepamungati ndepemakuhwa chete pashogera ndika unohodha uchihodhesa kuchiita izvi mudzimai wamazuva ano ka tora kuti basikiti rangu
nesimba randakapiwa naMwari ndiye murume wangu. Varume vanongokudaiko 1-2 weeks akutsvaka urema hwako. Ngapota mwanangu, ndikuudza nevamwe vechidika ngati ane chake chikweverere changa chikweveredzana aibvati amurape varamba povhu yaramba nata taurei Amati anogona kuramba vachiita zvakuru mwana ndakutakura asi zvinhu zvake zviri ikoko. ya aizvo izvo ndinowirana nemi, izvo ndowirana. Angangotora zvaanofungidzira asi akazozvipfeka akarwara, you get it. Nobva nekukutaura bhozi zvinhu zvakatsvairwa munomu zvinotyisa. Kana matadza kubuda pachena mishonga yenyu yakaonekwa naMwari munomu, zvai nemishonga bodo huyai nechokwadi, idare rekuyamu yekuyanana vanhu iyi. Neuye nemishonga yekuti unoshaya kuti mbeu yacho zvakamira ndiani uyu? Ndiwani? Nachikumbirawo kuti kana vachienda vane mwana vatakure zvinhu zvake, mari kaimvedi yamatimura totsvaka, asi nachikumbira kuti hatingakwanisi kusara nehembe dzake. Chatakutirai shamhu, munodzirwa muzondinetsa pano ndakuita fanga ndakatengwa. Imi ndati ilo sonzo ndiro chairo, tsvagai mari yacho iwanike. Chimbomire tumadhiru twenyu twese, tsvagai mari yacho iwanike. Tikunetswa izvozvo ndine nyaya dzokwetikipwa ndikutoti pamwe ndichatotuma officers munhu anganotyiwa. Ndakuyuza my own pocket money. Vanhu asi vari vambouya tovasuduridza mwana wenda kuvabereki vake ezvokuti vandiripe manje vakuti zvakati vakaripa yakaripa iye imi miendai munotsvaga kana tuti kana nhasi chai muchiyai nayo pano apa handisi kudzokera shure, endai munotsvaga mari motombomira madhiro ese mutsvage mari iuye plus ndakuchajai zviri reasonable, very reasonable. Bhozi ndakuziva kuti vakadzi vacho vanotsvagawo varume vachitsvaga vachikopoya vakare chaiwanza bhozi uya ane paakaingoona uyu tikasara nezvinhu iye mudzi wacho asipo mangwana iye paanozotora hembe dzake achatanga kutaura zvinhu zvakawanda kuti hembe mangu ndakazobai. Aiwa imi dai makumbira inzwaka kana muchidaka ingoti ngaangonosunga anganorekodha iwe matarusori ndatini ngaanonyora zvinhu zvake zviri kusara mumba. Isui ishamhu yekuti muri imi michikutadza kunotsvaga mari shoma yakadaro iuye pano chii haikone kudaro pa 1200 ndasvitsa pa 650 kutaura isi tikutaura kuti akabisa zvinhu zvake zvese. Civil court haina koti, ndo koti yedu iyoyo. Kare tati taitora musikana tigara kusvikira vapedza wozobvapo. Zvino izvezvi tikati anogara pano kufirai mari dzatataura muno mudzengi dzaapinati kwewo chikutadza kunotsvaga mari iyoyo ichidzoka chiko kune kuti apanga munhu asikanzwisisi. Nhasi kana mangwana chaiwo ndatamai avo vari kusiya foni ikangoya kana mangwana kuseni ndokubva ndakufonera mai momani April kana mune chimwe chinhu chamunotengesa kumbatengesai mukabve izvi zvomutorwa izvi wemusaini tapedza nemi tiri kuti haikona kutora matariko aita wiki isi shamhu yedu yatiri kurwadziona iyoyo nekuti ezvo tikakliya auya kutonotora mumwe akugara mumba imomo futi kumhosva asati apedza kurima tidaro